Ndepi mukomana? Zvese boa sei mamix. Bo zvekuti ndiri kunatsonzwika here, ndiri kunzwika here apa? Ndikukunhonga full time. Full time naika. Yes, Right, rega timboone kuti vateereri vedu pane angakwanise kungoti confirm here tinzoti tiri kunzwika here. Vateereri please tinyorerewo comment section uko tinzoti tiri kunzwika here tisati taenderera mberi nhaika. I kindly ask you kuti munyorerewo comment section uko kuti tiri kunzwika here please ndapota. Mr. Buddhas. Yeah, manas. Yeah. Zvakamira sei apa? Easy neidzodzi dziri kupisa. Taurako ndiri kuona panenge pane vanhu 2 apo, dai vatinyorerawo comment section tanzwa kuti tiri kunzwika here nhaika, tibva tangobata nyaya yacho yatinayo. Ndofunga kana takangoirawo zvekuma 30 minutes because of time tine zvimwe zvatiri kumhanyirawo kuda kuita handitika. So right, panenge paita mumwe muenzi zvakare. Mr. Zengwa. How are you, Mr. Zengwa? I'm fine. How are you, my brother? Bo zvekuti kuri sei kwamuri? Muri kupikawo Mr. Zengwa? Ndiri pahalf bob apa. Half bob. Makafa here mutauro muri kuhalf bob? Muri mumochari? Alright, right. So nyaya yatinayo muzuva ranhasi hama dzangu ka, toda kuti tikurukure nyaya ya Precious. Precious uyo ndofunga vazhinji venyu mese muri kuiziva handiti? Yeah. But Zengwa dai wamboita sei? Because Zengwa dai mwana uyo ari kuita noise singamboita. Ndiye wataakutonzwa ipapapo. Right. Mukoma wangu, nyaya yada kuti tikurukure muzuva ranhasi nyaya ya Precious nhaika. Precious uyo akabatawo chibharo, mukomana ane 13 years. Akapindawo matare edzimhosva svondo rapera iro. Mushure mekunge ati akafonerwawo nekamukomana ikakako kane 13 years ako kaakasangana nako painternet dating site. Vasangana ipapo ndokubva vaexchangea manhamba vakatanga kufonerana. Mukomana ane 13 years uyu ndokubva aita se ainvitawo Precious kumba kwevabereki vake kuHonton Park nhaika. So amuinvita kudaro asvika ikokoko akamuudzawo kuti ave nematablets here ekurarisa, kuita kuti kana vasvika ikoko vakuita gemu ravo achatanga apawo matablets kuvapfanhawa kuti vasaita vasadisturbe. So akabva aenda ikoko Precious, asvika zviri kunzi akabva apiwa $20 here, akaenda netaxi vaabhadhara $20 iyoyo. Asi zviri kunzi asvika kudaro kamufana aka kakazoda kuita se kuramba madhiri kuti hakachade chichichi. So kada kuramba madhiri kudaro, zviri kunzi Precious akabva asofta here kamufana kati ona kudaro chichi. Unongozivawo munhu kana wanzi uya kune mari, unotobva kumba ikoko mari yoitori mubhajeti. Ndizvozvo. So hanzi Precious uyu akabva apawo matablets aakatumwaye kukamukomana aka. Ndokubva waita bondewo wakashandisawo here condom here. So nyaya hanzi vakange vachaja naiwo $20. So handiziva kuti $20 yenge iri short time here, kana $20 yenge iri 2 weeks, kana $20 yenge iri per-night, ipapo hatisi kuziva. Zviri kunzi vapedza kuita bonde iroro, Precious akabva azokwidzawo mutengo, vaakudaidzira kuti aakudawo 120. Ndo pakatangira ma1 ati
ati akuda 120, so mupanhenge asina mari ndopaakatsvakawo mari kuita sei. Obvious kana iwo wakatongotumwawo mari nemunhu obvious kana munhu wakakumbirwawo mari nekamwana kadiki kakadarika ne13 years, unoda kutombozivawo kuti zviri kufamba sei. 120 ndei imari inomvurika iyi, haisingadi imari yakawanda. Right, ndopa zvakazobuda pachena kuti no enge akecha here. Saka zvaakecha apedzawo kushanda basa akwidzirwa mutengo, saka akuda kuita sei kuti awanewo mari yekubhadhara. Vakuru ndokubva vazivisawo mapurisa pamwe chete nevabereki vemwana. Sezvo pakaitika zvinhu izvi, vabereki vemwana venge vasipo pamba, izvo zvakazokonzerawo kuti musikana aite sei asungwe. So kutaura kuno kwandiri kuita uku atori muchizarira, anofanirwa kudzokera zvakare kumatare edzimhosva this coming April. Haana kukwanisawo kupiwawo bail kuti nyaya yake itongwe ari kunze. Akanzi iye kana achida kana achida bail anokwanisa kuita sei kuapply that bail kuhigh court. So I think kuti mese manatsoinzwisisa nyaya iyi, saka toda kuti tinatsoizive panapa kuti tingablame ani apa pachiitiko ichi. Who to blame panyaya yakaita sei? Ya, munoona chinoitika mukoma Manase. Nyaya iri paviri kamiriro kayakaita. Ya, nhasi toda kuti munatsoti jekesera maonere enyu. Right. Panosangana vanhu padating site, munenge musinyatsorina full information yekuti munhu wandiri kutaura naye akamira sei. Saka iwewe kana uriwe, let's say ndoda kuzvitora ndiri nemusikana ari kuzvitengesa, ndikasangana nemukomana padating site, ndo anticipate kuti chikomana chati kurei chikuziva zvachiri kuita. Saka pakainvitwa musikana achizoenda kunoshanyira mukomana, ndofunga kuti anga asina kuziva kuti kamukomana kane 13 years. But pakasvika musikana kumba kwekamukomana mani, achiona kuti kamukomana kangu kadika, musikana aifanirwa kubva angoti chindipewo mari yetaxi, handisi kuzorara newo because uri kamaina. Ndaiziva tiri kumaform 4 uko taimbotiraiwa kuda kukecha. Hure rinotokudza kuti ayo uri mwana mudiki wapasi iwe. Hure rakasvika, hure rinogaya. Rokudza kuti ayo iwewe suduruka ibva panapa ndokurova. Right. Saka zvaitove nani kunzi musikana uyu arova asungirwa kurova mwana. Right. Kana tatorera mwana mari yake taxi yawirirana, asi angakudzokera hake mumba, haana kuzomboda kana kupinda. Right. Alright, zvadaro musikana aona kuti kamukomana kangu kamaina wapinda mumba. Chinoitika kana mukomana akuita zvebonde, anoona kuvhiringidzika kutadza kugaya kuti homwe yangu haina kumira zvakanaka, oramba achingoti ngatiitei, ndichakupa mari yakati. Saka mumba matizive kuti zvakaitika zvakamira sei mukati. Pamwe kamukomana kakarova maraundi ako 6 kakanzi tatawirirana 20, ndichazoda 120 yangu. Kamukomana kakati ngatiitei chete, ndichakupa mari yako. Aumaona? Kana kuti futi zvinoitika nemahure manje. Vakaona kuti pamba zvinhu zvinenge zvakati nakei, anoda kutora advantage obva taiwa. Saka kutoti iwewe pano handichabve, uchandipa mari yandiri kuda kuti ubve panapa. Kana usiri kuda, vanenge vakuita chiunhu chechisistrani manje. Saka patizive kuti zvakamira sei, kuti mukomana akarova maraundi anoenderana ne120, kana kuti akangorohwa hake rake 1,
arwara ke1 sisi vakashandisa chitororo chekuti kamufana kanondipa mari yandiri kuda che. Okay. Saka All right. right. All right. Taurai. Ndokamiriro kakaita nyaya saka kuti ticonclude kuti ari wrong ndo but chekutanga ari wrong sisi vari wrong pakuti pavakaona kuti kamukomana kadiki vaisafanirwa kuenderera mberi. All right. But panhau dzemari manje. Ndine mubvunzo zvangu ipapapa. Right. Imimi muchishanda kana mubhawa. Doro rakanzi no under age ichokwadi. Yes. Rakanzi no under 18. Vakasvika mubhawa mimi mungapote muchibvunza every customer here kuti une makore mangani? Tione chitupa chako. Aiwa zviite haubvunze. Kana fodya futi ungakwanisa kupota uchibvunza munhu. So pamwe otherwise ndo zvakangoitikawo apa. Pamwe kamukomana chete kuti mufananidzo wake hatina. Pamwe munhu ane 13 years but anenge aitoratidza kuti pamwe munhu mukuru. Hazviite manje, hazviite zvamakudariro zvazviite manje. Because dai mukomana anga ane 17 years taiti apa mwari kurakidza semunhu mukuru. 13 years kamukomana kari kumafomu 1 fomu 2 kanotooneka kuti aka kamufanana. Zvakafanana mubhawa mukapinda munhu ane 17 kana 16 haungamufungire kuti haumbomubvunza. But pakapinda ane 12 unomuona kuti ayo uri mudiki yo buda mubhawa. Yeah. Even voice ine isati ranyatsomachuwa che. Right. Uyu musikana uyu futi akaita udyire zvakare. Handiti kuona kuti dai akangopiwa hake $20 yacho iyoyeyo. Obva aita sei orova pasi. Right. Otherwise dai chisina kubvira chabvondoka. Musikana tokona kumunzwisa pari kutaura kuti panopamba handina kumbopafembera kupauya. It's true vakasangana padating side but moment yakasvika pamba achiona kuti kamukomana kakadika ndo paifanirwa kubengenuka ipapa. Chimwe chinhu chandiri kufunga zvakare ka musikana uyu because I think akaona kuti mwana uyu ka mwana wemhene. Yeah. Obviously ka munhu anotoziva kuenda padating site anotoziva kutoti kutobhadharira munhu tax isitofamba nemakombi guys. Yeah. But just imagine kuti munhu akatobhadharira munhu tax. So atori nefoni mwana uyu. Atori nefoni obviously foni yaatori nayo haisimbori foni yenzara. Pamwe akada kupiwa mukana akati hapana pandotomeka mari pano. Chete. Then but tingati izvi zviri kukonzerwa nekuti vana vakuenda pasocial media here kana kuti vabereki havasi kukwanisa kukontrora vana vavo kana kuti chii chaizvo. Aiwa izvo hazvisi kukonzerwa nekuti vabereki havasi kukwanisa kukontrola vana. Misikanzwa kuvakomana inotanga mumazera imomo. Plus manje neinfluence yeinternet mwana anenge achitaura kuti ada foni ada kuita zvechikoro mazuva ano kune malockdown ka. Neinfluence yeinternet manje woenda padating site paipa wosangana nechimoko. Hatingati vabereki vari kutadza because haungaswera uchimonita foni yemwana kuti zvakamira sei. Unless dai kuina programa womwe anotokwanisa kugadzirwa application rinoto vabereki vanenge vachiona kuti mwana wangu ari kuita sei. Saka mupanharo yakatonyatsoziva kuti vabereki vanenge vasipo musiwo. Abva aita metsi yake bhobho. Ko ivo vana vanombosara vega sei? Kune masituations zvinoitika All right, Mr. Budas. Regai timbogamuchira vaenzi nhaika. Right. Rambai muri ipapo regai timbogamuchira vaenzi. Mama maswera sei muri sei? Mukoma manas chibanda. Mushe ameno kuri sei kwamuri? Andrezva. Nyaya iyi ameno kuti munoionawo sei vakomana tingabreme ani apa panyaya iyi
kuti The vabereki main, here the main vari people, the main people to be blamed are parents. parents. Alright, Yes. sei muri kuti vana Vanofana sei muri kuti vabereki sei muri kuti vabereki kutotadzwa negligence vabereki because they vaifanira kusiya mwana ne13 years nevamwe vadiki vari vega without supervision in the house to start with. Then the other thing is magadgets avakatenga vade vakaisa vakacontrol anonzi parent control hatimwezai zvinoiswa kuti asa accessa mainternet. They can access internet, yes, but anything to do with the adult azvipindi pamafoni evanhu. They should have done that. Kuitira chero achida kuita homework akaenda painternet, it's okay, right? Then ivo mai nababa vacho or maguardians acho, they should have checked the child's phone every day. That was what you check that history. mirai ndimbokubatewo muromo michana ipapo. Yes. Vanocheka every day sei munongoziva upenyu hwedu kurarama kuzimbabwe pamwe mai vatori out nebasa hani muzoto venge vasipo. Yes. Hatizive kuti venge vasipo kwenguva yakareba sei pamwe vanoita zvekutovewo maweekendswo. That's where the problem is. That's where exactly the problem is. They are into money, and money is not everything. We're forgetting their children's welfare and their children's future. They are ruining their children for just money, which is not right. Right. They raise vana vavo in a good way. Plus, besides that child kupinda pa internet, there is something more going on in that house. Vana vanohwa vanhu vakuru vachitaura, ma-associations avanoita, ma-friends, monitor your children's friends. What they are saying, kana mchitukana mumba, make sure to vana havazviwi, kana mchitaura zvisina basa, make sure vana havazviwi, vanoita excitement. So the main problem is parents here or the guardians, whoever is in charge of those children. Vanofana kuchajiwa, vanofana kutosungwa ne-social services, vochajiwa for negligence. Right. Then ko uyu musikana uyu ane mhosva yake obviously itoripo zvakare. Yes, she is going to be charged. It's a criminal offense, that one. Though the child akabvuma, but panga pasina kuti consent, because he is under the age of consent. Saka, this adult lady, she was there to protect this child. She should have, if she had seen him, ade akafonera in the social services, kana kuti mai vake, even police, kuti this child is in danger, to protect the child. Saka ndozvachachadzwa nazvo. Rape case inokwanisa kutota few years, but that negligence ndoinomuita kuti nezvinhu. Alright. But nengirini ko ndine mubvunzo hangu pandisora nazonzwisisa. Matablets aya ekurarisa aya anobvumirwa here pamutemo kuti iwewe munhu zvako usimbori doctor ungotore munhu upe kana mukadzi wako kana mwana wako matablets ekurarisa? Sei pasina kuvhurwa that case? That is, kana angari matablets okurarisa, maybe antihistamines. My antihistamines, if you take more than 2, they can make you sleep for 2 hours. My antihistamines are not changing for anywhere, mashop, shop anyway. You don't need prescription. Cheta apa hatisi kuziva kuti acho matablets api chaiwo type yacho.
Saka you don't need the prescription okutenga ma-antihistamines. You can get them anyway. Anyhow. Okay. Tapapi zvino. Any question? Right. Ndiri kumbofunga. Koma chibanda. Ndine Nubian queen wacho. Mavisiwa. Oh, ya ndakuziva. Ndanga ndangochinja zvangu zita kuti Miss Me ndikatirega ndimbomubhaizira. Oh, ndokara ndingokuona iwo papa comment section apa. Pa comment section penyu nepa comment section ya Saint TV. I am very controversial. Hayi ndamuite makundichinjira zita apa. Ndanangokubhaizira zvangu. Okay. But nyaya apa hatingaiti nyaya iyi. Haisi nyaya yesocial media ere kupa kuti vana vanyoita musikanzwa iyo kumana. Because zvakafana alright da kupa muenzaniso. Hanzi akawana ningiri this number pa dating site handitika. Yes. Right. My dating site amwe restricted. Handitika. Yes. Then kune vamwe vanhu vanogona kungopostawo pa Facebook pasimbori restricted pakuti munhu anoposta panoonekwa nemunhu wese. Kana pama WhatsApp groups. Tingazowa control sei vana ivavo because kuti vaende pama sites akaita sei because Facebook inoonekwa nemunhu wese is not restricted. If you supervise your children mukoma chibandaka. If you supervise your children, put your children's life and welfare first. Usati wafunga zvemari. Right. Atinoza kuti TV inokwanisa kukontroliwa kuti vana vasakwanisa kuenda kuma adult films. Ingouyisa ma adverts nema general anonzizo family movies. Chete. You can do it if you want to. Then my phone is the same. You can do that by my phone as well. Then internet mumba, you can do it as well to stop anything chinouya concerning adults. Because the phone yevana ukairegister kuti ndiye mwana handiti akada kudownloada anything cheadult hachibudi hachipindi. Ipapo inini ndenge ndisingatozvizivawo zvangu. Ndosaka ndati kusocialize sometimes kwakanaka ndisingatozvizivawo kuti unokwanisa kutorestricta pafoni kuti munhu asavhure zvese. Yeah, you can. You can quite well. Ndosaka ike zvino hatiti vana vari kudzidza online kazhinji like kuma developed countries. Vana vari kufunda through maline vachiita mavideo calls tichine maticha wanditika. But zvinongogumira ipapo kuti vazoda kudownloada something need to do with the adult. It will never come up. Ichokwadi kana kuti imwe nzira futi zvakare vana vanofanira kunge vane kuti kana ari macomputers anofanira kunge ari anotogara kuchikoro. Even kumba mumba imomo. My parents can do this. They can put some restrictions on their computers. They can't download anything. Ichokwadi but ndozvandataura kuti vanhu vacho vanoziva izvezvo kainenge singatozvizivewo. Vatori vashoma. They can do it for you. It might be expensive, but they know how to do it. Where's the IT? They know how to do it. And besides, raise your children. What is the values of being a good person, a good man, a future leader? That's it. How can you be a future leader? Kana uchinda pa internet uchini manyana nevakazi.
Raise your children in a way kuti they understand the values of life. Saka imi munoreva kuti vana vabereka vachatozovhurwa kesi here sekutaura kwamaita. If it was in other countries like kunyika kwandiri, yes, definitely yes. Kutorerwa vana vese. Fail to secure. Yes, vangatotorerwa vana vese. Zvade sinatombotora even hours. Vade vakatotorerwa vana kudhara. I think kuna ana UK ndo zvavanoita izvezvo. I don't know. Ku-UK ndine mumwe friend angu iriko ndisingaziva wanga naye ndinyepera. Hanzi kana vakangorova mwana akangonoripota ka 1 2 unonobva watotorerwa mwana iye kutonzi asiri wako. Ndizvo zvinoti kurova ka it's not disciplining your child. Kurova is nothing to do with disciplining child. Is sometimes mumba ma boundaries. Children must learn to know boundaries. If a parent says no, it's a no. You don't have to hide your phone. Kuti mwana asatamba ne phone yako. Do you understand what I say, Baba Chibanda? If you leave your phone on the table, tell your child, don't touch my phone. That's it. You don't have to beat that child, or you don't have to hide your phone. Saka vanofanira boundaries. Anofanira kungoziva kuti foni yababa haibatwe whether varipo kana kuti havapo. Yeah, Baba. That's it. Kwete kumuigira. Yeah. If you are hiding the phone, you are not hausiri kukwanisa kukontrola mwana wako tsika dzisina plan. Alright, but tine vamwe vana manje vane musikanzwa. Ipapo ndikubvumirana nemi zvenyu. Tine vamwe vana vane musikanzwa zvokutotika unoona kumuudza ichi mangwana anokachingoita same thing. Wozotoona kuti kana kuti wakarova unogona kutozotofira mujeri waponda mwana. Toita sei kuvana vakaita seivavo? Baba Chibanda. All children are the same. Angava mwana womurungu, womuindian, womunutema, whatever ndiri wamunofunga. All children are the same. But there are very good children and extremely good children out there. The reason is we work on our children and we don't give up on them. That's when we put our children's welfare first before money and all those things. If you are married with children and your wife has got a full-time job, moto chitesa question mark pa upenyu hwenyu nevanhu. It's far much better your wife to become a full-time housewife and full-time mother then with a part-time job. Pano kuti aite part-time housewife and part-time mother then with a full-time job. Then you employ a housekeeper. That's not practical. Ichokwadi ichocho because the housekeeper chaanenge achingodawo imari yake. Zvokuti vana vaita musikanzwa yakadai so chaizvo haakwanisi kuvakontrora. Ndizvozvo. Ndo paunozoona mwana wenyane makarekta 100. You just wonder. Mwana yakazva nepi? Mumuri medu hamuna zvinhu zvakadai so. But you forget kuti paine vanhu vaita in and out to look after your children. Yeah, because housekeeper ukaona akachenesa mumba, akaita sei kana maid akachenesa mumba, hembe dzakachena anenge aronda pedza basi. You see what I mean? Akaregedza futi mukadzi wenyu naye achimutuka kana kutomunyima mari kuti hauna kucleana mumba mako. But you forget kuti mwana is more important. Sit down with your child, talk to your child. Do homework with your child. Yakona ti sisita homework no mwana no. Kurayira vana haazokwanise kurayira vana.
Ati motozviziva henyu. Saka imimi mototora manotsi kubva kuna anti neGwenqueen. Mudzimai Tinotonyora wenyu, so. part-time job, full-time housewife and full-time mother. Mapedza mumba. Imimi, musaita ma-weaknesses as a father as well. You are the head of the house. Ma-weakness akaita saapia example. Okuti mukaisa mutemo mumba okuti all children by 8 o'clock, whether it's weekend, school days, holiday, they must be in bed. Haufani kuchinjwa mutemo wekuti nhasi pazoita vaenzi. Haufani kuchinjwa mutemo wekuti nhasi weekend ukati nhasi holiday. No. 8 o'clock is 8 o'clock, that's it. Phone, nobody goes to bed with their phones. Kana vari vana. Kana vachida alarm, just buy a watch yamunoisira murumu inovamutsa nealarm. Dzekumadziro dziye dzatakakura tichiona dziye. Yes. Hapana mwana anoenda kuchikoro nefoni. Kunze kuti kana pana hanzvadzi yangu sisi mabva mangodonha here vakomana zvaakutonakidza kudai semabva mangodonha. Dzokai futi, dzokai tinatsoonzwa ipapapa. Right. Asi network yenyu yadhakwa kana? handine full networking. Kana Ndine network iri unlimited data for the next 100 years. All right. So ndo zvinhu zvatofanira kuita imimi. Be a father. Stand your ground. Mukangona zvatodaro zvatofamba. And a woman must know her position in the house as a woman. Not kuti aite baba imimi. Zvigazviite izvozvo. Ndimi wani munhu wani andaona ari kutaura chokwadi, ari kuzviisa pasi pemurume, vazhinji vavazviise kama. Unogotadza chero ukaita mari milioni mumaakaunti murume ane $5. It doesn't matter. You are a woman, that's it. Anongoda kupiwa respect yake. Give your husband his respect as your husband, as a man. Because money doesn't buy anything. Buy nothing. Ichokwadi kana mubhaibheri zvakanzi baba ndiwo musoro wemba, amai vachave mubatsiri. Hazvina kumbonzi amai ndiwo musoro wemba baba mubatsiri. Izvozvo hatimotozviziva henyu. But kwaane ma-equal rights kana? Equal rights yewo. What is equal rights? Handi muri kuparidza ma-equal, handi vanhu vari kuparidza ma-equal rights here mazuva ano. Isusu tinoconfusa ma-equal rights. Ma-equal rights aripo, pane mamwe asingaite kuti abvisi yaipinde, kwoita mamwe anoita like kumabasa. Handisika, if somebody is willing to do a man's job, let them do. Those are some of the things which can be relaxed. Let them do. Kana zoona ega kuti handikwanisi, they will withdraw. Okay, kwete zvaiitwa kudhara zvezvo kunzi basa rakati ndere vanhu vechirume. Mazuva ano kwakunzi kana uchikwanisa ita. Kudhara ndimangona kuti manesi angori vanhu vechikadzi chete. Atike zvino manesi tine varume manesi tine vakadzi manesi. Ndo mamwe ma-equal rights okunzi anoita. Not equal right okuti inini ndikapfeka jean trousers ndatewe kuzvitima equal rights yemurume, ndava murume. I'm not a man, I'm still a woman. Ndo zvisingazikanwi nevanhu vakawanda kaizvozvo. Vanenge vangoti zvakanzi ma-equal rights, saka ma-equal rights pese 50-50 pese. Ndosaka dzimba dzacho dzichiputsika dzodzo.
ya ichokwadi ichocho. Kuzosvika mwana uyu aite dzimwe nguva baba vacharota ani zvakati handizvidi munomba. Mwana hafani kutengerwa zvakati, mwana hafani kupuwa this freedom mwana, but mama vanenge vachifunga kuti vakaspoila mwana. It's love. Spoiling a child is not love. You're destroying your child's future. Saka shandai pamwe chete, disciplinai vana. Dai akadisciplinwa mwana uyu akaitwa raised in a proper Christian way. Ndikutoona kuti akatoregererwa kubva achiri mudiki because wakwanise kuzo kurayira mwana akura. Dai akatotangirwa ari mudiki kutoziva kuti zvakati. Mwana mudiki ka he's just 39 haana consent anokwanisa kupa anyone kuti aite zvinhu zvake and achiri kugara under his parents roof. Iwonga inini yachibanda munganeswa nemwana wekuti unotengera kubva chero soksi nokugeresa musoro. Hapana. Iye mari pimwe dambudziko kuti akazenge ambosirwa mari iye yakawanda kudaro. Aitobira mai vake mari, aitoba mari. Yokunzi munhu anotobhadharira munhu tax. Ini nditori kuZimbabwe cheko. Hatitokwire matax, tax haitangika. Inini ndikaenda kumba kanisina mota ndinokwira kombi. Kubva kwanenge chibva kuTisheni kwandopinda mutauni denda zvandoita kana ndikatenga zvinhu zvakawanda nongohaya taxi yangu ndoitora grosa rangu nenda kumba. Ndokunge kana nongokwira kombi ndaburuka vanhu vokuma ndovafonera ndasvika pabhastopu yamutore grosa zvatopera. Instead yekuti vasire vana chikafu nezvizvo zvakakwana vasingasirwe mari, vakuvasira mari. Yeah, you see what I mean? Then people also came. Right. Dai akanga asina mari mukomana uyu, mari akasirwa iyoka. Otherwise dai pasina kana zvokuti haya munhu kuti kutobhadhara tax kuita sei ndo pamwe vanhu vakatokanganiswa. Mari handifungi kuti yanga iri yokusirwa. Anga akatoronga tsoro dzake kubva kudhara, imari yaitoba bijana mumba imo. Kana kutobiwa pabhizinesi ipapapo. Ndizvozvo. Which is quite sad. So blame apa tatitotoisa blame kuvabereki wakafeila nditika. Yeah, blaming abereki. Then avosisavo. She failed to protect a minor. Because mwana handiti mutemo wenyika dzese kwaunoenda chero kwedu kuZimbabwe, if you see a child being abused, you must protect the child straight away papo. Une marights of protect that child. Hazvina basa kuti ndewako kana kuti hasi wako. You must report. Yes, you must report. Saka any vulnerable person you must report. Iye akatedza kuripota and iye ndiye akatedza culprits. Zvekuti paakangosvika chete, paakadaidzwa achisvika paakanoti mwana, dai akabva atongosiyana nazvo. Aiwa, dai akatofonera mapurisa. Mapurisa anga asingamusungi. Because hapana mutemo wekuZimbabwe unoratidza munhu chiureka. Uri kwe? Hakuna mutemo unosungirwa munhu kuZimbabwe unzi uri kuhura ka upo pachapter. Dzimwe nyika iriko but Zimbabwe hakuna. Hakuna, hazvinonetsa ka zvakafanana kuti munhu muroyi. Munhu wese anopera kuenda mujeri ka. Takangoisa mutemo wekuti munhu akanzi muroyi ngaavharirwe, munhu wese anopera kuenda kujeri. Ndizvozvo saka because zvinenge zvisina evidence. Ndizvozvo. Alright mukoma chibanda. Alright, maita basa isusu takutoitawo sign out. I think tadzidzawo zvakawanda. Ndopapererawo this live broadcast yedu, totenda zvikuru sa. Okay, thanks. Ngatisangane iwo zvakare pachikamu chinoteera. Yeah, okay, bye. Right. Bye.
Kutenda kukuru kune wese zvake auyawo kuzoonawo this live broadcast naika. Tapedza ngatisheyewo pamaplatforms akawanda akasiyana siyana. Ngatiendewo zvakare pafacebook page yedu tonolike ipapo yakanzi Menas Chibanda naika. Thank you so much, my guest ese apinda mu studio. Bye for now, I am signing out.